Zviperemushe ma1 apo mukomana DJ Levels anyadziswa nemukomana mukobvu Weekend wechivhayo panyaya yekukumbira mota iyo yakanga yavimbiswa paCapitol achinzi aiwa mukomana tichamutsvagirwawo kamwe kaBenz kekuti tione kuti ari kusapota here musangano zveshuwa. Asi mukomana mukobvu abva aexposa DJ Levels kuti aiwa wawanza dzungu too much mufana. Ngatinzwei Weekend wechivhayo achitaura uyezve achiexposa machats aakaita naLevels. Victor Uvunza Daufama Nazati Amnani Dzungu. I don't owe you anything, my brother. Yeah, problem you don't need Dzungu too much. Ufonera Victor, my video call Uvunza Ofata Nemkuru speed day. I don't owe you anything, Gashamar. It took Tingera Nemo, so you have to keep quiet. Hands go to no poor. I need it. No matter what I did, Zungu, I follow up or to Vunza. How fun did then you cancel the whole thing. What I wanted 2 weeks ago, but now I want to find a Victor Vunza Daufama Nazati Amnani Dzungu. I don't owe you anything, my brother. Asi chikomana gringo chati kwete handiyo reason yakaita kuti Levels asapiwe mota. Ngati muzoi palive achitaura. Ipapo tine proof yedu yakati yatakapiwa. Iyi ndiyo imwe nyaya yedzimwe nyaya inoita kuti chifuta asatombodekana kupa Levels anything. Unoza dzimwe dzenguwa hasha unaona kuti hasha dzemurume dzinobvepi. Ukaona Levels woti chifuta, woti Levels woti chifuta, woti Levels woti chifuta. Nyangwa zvikanzvaita dzimweni dzenguwa ibva mafunga haisi nyaya yedzungu iyi vanganiko vakakumbira mota idzi akapiwa. Pane reason chaipo tiri kupaziva chaipo chifuta akazvitarisa so akati ndeso akatarisa akaidownload akaichengeta mumaarchives make akati no mfana uyo aiwa no. Dzimweni dzenguva zivai mareasons imusaipuse mani ngwarai mani mimi vanhu kuZimbabwe ngwarai mani chifuta munoziziva chinoleka ende pachinoleka Levels ndimambo handi muri kuona pakadai ipapo pakangodai ipapa ndo reason chahombe iyo chifuta chinochikatarisa kudai choti ndeso chovhura video choona chona kuti aiwa no man mimi Levels munomuziva ndimablam akauyanga mudabiri pepa. I'm talking to people that do not understand. Why are you inda musingaone kudzereketa kwenyaya, inda musingaone kufamba kwadzo nyaya idzi. Ini pande ndichikudza amudi kuteerera ndichikudza reason chaiyo ndeiyoyi ipapa ndo pane reason aikona kuswera mchinyebero vangana akakumbira ningirikine uko kwakakumbira vanhu ani yakero akakumbira vanhu akapiwa uyu nekero ninu akakumbira akapiwa Kalas akakumbira akapiwa vamwe vese akakumbira akapiwa vese ende icho reason makawanda vakatofunira Victor reason chaiyo chifuta chisingane kuona Levels ikakaka obva azona Levels kudai pane mwe movie andaiona so amwe vamefiswa iruho vabvura tauro so rush hour Chris Tucker vabvura tauro kamuka blaze kati no wonder you are angry waona because ipapa Levels reason yakanyimirwa mota ndeipapa chifuta hachina Levels anayo ipapa chete haikona kuswera mchinyeberwa mudaunzi dzungu watu vakawanda nedzungu akakumbira vakapiwa sanyeberwa apa varume azhinji nenyaya nyangwe ikawanda sei mari ipapa ndo pakanyimirwa Levels pakuti Levels ngwete chifuta ndori kuti Levels ngwete chifuta ndori hakuna zvenyu zvamunotswera mchinyepero dzanzi aiwa akazonditira dzungu aiwa kani bva yapa